زوجي جه ساعتها، انا لغايه فين دراسات؟ Rugari. Amen. Rugari. Amen. Wakura ndika munyima sadza anotenga sadza tsano. Ndikazoipindura mukana. Yaza. Imimi muchiti ndapinda kunoona Jesu wacho, ndinoona mukana wacho. Rugari. Amen. Ndaka zvinosiyana because uchiti uri kunoona Jesu wacho, mukana wacho. Kuti akatorova pakaipa. Kutoti tsano kuti munoda toenda kumba. We boys and usava nevakawanda but pakaipa. Hallelujah. Amen. Chinokukwezva chasiyana nevamwe. Because kana uchinge wakura mazviri unoendera mwari wacho. Asi uri mudiki unoendera mukana wacho. Saka inhau inosiyana. But kakuendero kacho wazosvika ikoko unozosvika papa kutokura. Saka yekuuya ina basa but unozoitewa uya. Kozi nawe taura ndiye kuti vakakuriramo vanoti kuti vatakabva kure. Saka inhau inoti ai usave nevakawanda but mumwe zvakamuwisa akazozwa shoko akabva atotendeuka akazoringa mwari wake. Kozi tepi takatoiringira sasa. Kozi ukasatouya kumbawisa zvikasadzo. Saka wazouya vakachenja. Rugari.
zvakare. Amen. Because Mordekai zvanzi akaita chakanaka kuna mambo kuzoti tsaroda kuuraya, asi mambo hapana chavakaita. Mambo havana kuti sezvo watiudza ngatimise Hamani kuvaka paaroda kukuvigira iwewe, akasiwa kadaro. Red Sea Moses pakavhura Red Sea pakati vanhuwo vafaro vakatopindawo. Pane dzimwe time zvokuti Mwari paanoitira vake vamwe vanotopindawo. Because paakavhura Red Sea vana veIsraeri vakapinda, vaEjipita akatopindawo. Saka pane time pekuti pane paunovhurirwa vavengi vakovhurirwa. Asi vabuda vana veIsraeri Because Haman zvino dzipaka kudzwa Mordekai, Haman akatosiwa achivaka galo rekuti tsano vavigwa. Akatosiwa achichera gomba rekuviga tsanwa. Asi aisaziva kuti ari kutozvicherera rake. Saka Mordekai paichiona gomba richero aitovhundukawo. Kuti inga mambo ndakavada iso bhati vari kusiya tsanwa. Saka pane pamwe paunopiwa blessing bhati hazvibvi vari muvengi wako kuroya. Uri kuya kuchechi bhati vari vatoriko zvitoro zvinokurova itsanwa muchiuya. Pane iwe blessing yekuti inotopiwa iwone tsano rako. Ndosaka zvakadzinamatira muvengi wako. Amen. Zvawatopiwa anotopiwawo. Because vakakrosa Red Sea muvengi akatokrosawo. Bhati akazongovharirwa pakati. Saka pane pamwe pekuti anotopindawo newe, kuchechi kwacho anotouyawo newe. Bhati chaasingaziye ndechekuti panovharwa nguvai. Chaasingaziye ndechekuti panozopera nguvai. Saka hadzinamatira muvengi wako, bhati kunamatira muvengi wako ndiwe. Zvino ndinoti kurwadzwa sei? Because Mwari haana kupa munamato wacho kunamatira muvengi wako. Zvino ndinoti newe. Because kuti dai muvengi uyu afa itoriwo prayer. Saka akakudzwa kuti namatira muvengi wako, bhati haana kukudzwa kuti munamatira sei? Kana marwadzo ndimotaura. Because kana ukati dai ararama afara, kana kudzoka kuuraya. Because kana akakuna ukamunamatira ukaenda pauchea womunamatira futi anozokupedzisa. Because nyika zvainoita inokuti kana ukarohwa nemunhu mapurisa anokuti kuya nemunhu wacho akanondirowa futi sora vamonera tinorohwawo. Saka kana ndiri ndarohwa zvonzi huya nemunhu wacho tsara ndinokutora siya iye munhu wacho achindirohwa. Saka kunamata kuendera neni tsara. Kuti marwadziwa sei, ndosaka munyama muchiti Mwari itai kuda kwenyu, hakusi kunamata ikoko. Muzati pane imwe shona yekuti unotaura zvakanaka yewatuka. Ndikaukuwadza bvo kuti Mwari ngaakukomborere. Handitoteho mwana arikomborere kuti uyu ati Mwari arikomborere bhati handiti ndipinde pati chai. Amen. Bhati ataura zvakanaka. Dei tsaro dei Mwari akukomborerai. Ndototi ah bhati sori, sori teku inokomborerwa. Matauriro acho ndizvoitika, anoti Mwari andipanishoni. Why? Because Mwari anotopamadza madiro ake. Saka iyo kana ukataura chakanaka nerimwe side chinotoshata. Dai Mwari akukomborere ndakutuka nzoti aiwa dai Mwari anditonga. Saka hadzi kunamatira muvengi wako kutomupa rimwe gomba kuti bhozi zvaakuita zvacho hausi kurevesa. Haungatsanyire muvengi wako bhati dai vavengi wako vararama hapana kambotsanya. Saka zvinoenderana nekurwadziwa kwako. Saka pane rimwe wedhi rotaura zvakanaka bhati richikukwadzai. Dai Mwari akukomborera zvataurwa mune zvakanaka, itori prayer yakanaka bhati inokukwadza. Chakanaka icho ukasava neunderstanding chinokukwadza. Saka Mordekai akaita zvakanaka, aita zvakanaka haana kurobafadzwa ipapo. Hadzi mambo akazoshayiwawo hope. Ashayiwa hope ndopa akazoverenga bhati kotsano makavaitireikwa. Zvikanzaiwo munhu uyu hapana zvatakamuitirwa. Zvikanzaiwo mukudzei. Akatoverengwawo mubhuku, dai akashayikwa mubhuku racho aisakudzika.
Saka iwe uchaiteko kuti azokukudzawo hapana pawakanyorwa huko kwese ko. Hauite iyoyo. Patakudzwa vamwe uchadiko. Why? Because Mordekai akaita achinge aita akazokudzwa mumwe musi. Ukanamata nhasi haukudzwe nhasi. Ukarima nhasi haukowe nhasi. Saka zvinoda kuti Mwari atiropafadze zvatinoda kwete zvaanoda. Zvaanoda zvinoita. Why? Because kuropafadza kwaMwari kwekutanga kunotanga nepenyu. Because kana munhu achida mwana muzarotewa dakuita mwana hapana anoda leba. Ndokunobva mwana wacho. Kana ukatiza leba habatike mwanoni. Saka zvaMwari zvakavigwa mukurwadziwa. Mordekai aita zvakanaka kuna mambo haana kukudzika. Asi akazokudzwa leta. Ariye Mwari ane ngoro dzemoto, Mwari ane simba, bhati kuna Faro akatumira matatu kuti asire Mwari wacho. Munhu anetsa vanhu akatumirwa matatu kuti ngoro dzemoto. Ane ngoro dzemoto ane shumba bhati Faro akatumirwa matatu kuti asire Mwari wacho. Why? But anoita kamuitiro kake kwete katinoda. Because if vese vateka maka dai ariye Mwari dai uriwe Mwari hapana enda kudenga. Because Mwari paka because Jesu paka enda kudenga ane mbavha yakarura pamuchinjwa kwakaita basa kudenga kuti akuti vanhu vaitibira. But anoita maitiro ake kwete atinoda. Jesu akaenda kumba kwaZakeyo aibira vanhu zvekuti dai rakatoti tsano vaitibira ava patakandako. Anoita maringe anoda kwete zvatinoda. Why? Because istora zvakasiyana. Saka toda kuti Mwari agoita zvatinoda asisu wacho hatiite zvaanoda. Because iye kana achiti uchida kupihwa unotanga wambopawo bhati kupa enemy yedu. Because kana uchipa unongokutorera. Hanzi ngati vake cheche kumba kwa hunova kwatoda zvite zvinoenda vakakwanga kondikatama. Because kuvaka ndovaka cheche kondikazororwa ndikaenda kuRoma ndovakira vamwe handiite iyoyo. Saka kupa muvenge homwe yako ta. Because kana tichibva kunyika hanzi kuti hande kucheche kuna Mwari anopa. Wasvika bhonzi tsano yamasara nayo tipeka tobhadhara rova kuzoti apa ndakubirwa aubhadhari. Why? Because blessing yacho yakaligwa pane zvinokurwadza. Because isu hatidi kuti zvigotirwadza toda kuti zvigotinakira. Because Mordekai paakaudza mambo kuti pane vada kuuraya nyika yakamuti kune dzungu touraya tsano kuti gare pachigaro. But iye akaita dzungu akavaudza. Avaudza haana kukudzwa akasekwa. Kungoti manga musipo. Because munhu akaita dzungu rekutaura haana chaakaitirwa akaramba angori gadi. Tinobhohwa so wanamata wanamata sei but zvakaoma. Because iye Mwari wacho anoti vana vangu vaparira nekushaya zivo. Hanzi vana vangu vanhu vangu anotobvuma kuti uri wake but anokusiya kuti parara usiya. Saka unaye Jesu wacho anokusiya uchiparira kana ukashaya zivo pondi vakataura. Hanzi vanhu vangu vanoparira kushaya zivo vanokusiya uchiparira zvanhu. Why? Because unoti akuitire zvaunoda asi zvaanoda auite. Because kunamata hakusi kunyengetedza Mwari asi kuita kuti Mwari aite zvaanofanira kuita. Munopanzwa. Kana ndichibva kubasa ndichienda kumba ndikasangana nemunhu akandikwidza mota haana kundibatsira but angoti ndingosvika kumba kwandinofanira kuenda dai handisi ndaingosvika. Saka preya hakusi kumunyengetedza. Kana kuri kumunyengetedza dai varume vakapfuma wozi varume yekunyengetedza vaanogona kudza vakadzi vavo. Vaigona kunyengetedza Mwari, Mwari wacho kuti vafambe nemota but havabvumi kunyengetedzwa. Anoita maringe nezvaanoda. Saka kunamata hakusi kunyengetedza Mwari kuti aite zvaagara achida kuita. Because Elisha paakanzwa kuunga kwemvura akakwira gomo akanamata anzwa kuunga kwayo. Pa7 years dzese kune famine haana kuita saka haana kunamata kwacho. Saka kunamata kuti agoita zvaanga achida kuita pauri. Namata nhasi kuti da kuita dokita wagumira grade 2 hauite. Saka kunamata zviringe mauri. Unotoda kuti dai Mwari ndoona reseresa munori wana ka. Dokita haribude grade 2. Saka anoita zvinoshamisa but anoshamisika newe.
Mwari asile. Mwari asile. Mwari anosile kutawusile. Nukusio nipara. Because vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Anukusia. Saka unofanira kunge une knowledge. Kuziva kuti wodikana zvakadai. Because kana ukanamata. Ukanamata. Uchiwadzika nhamo. Nama ipene kunamata. Asi dhimoni renhamo rinobva. Usara kuti pataiti. Unofanira kuzowana knowledge kuti kana ndikabva kupraya ndoenda kubasa. Unobva maro. Saka zira process yacho kuti process yekuti mari iuye munoshanda murwadziwa muona mari yacho hadzi mwana chipo chicheno bva kuna mwari asi kana vanhu kuti mwari ndikuda ma twins haadoni zvapano pane mumwe munhu angori nezvinhu zvako unofanira kutoenda kuna vangu sisi modanana vana vauya ukanamata kupraya unofirako havauye saka unofanira kutokotama kune mumwe munhu pane ane zvinhu zvako Yoti ye, alishanyire vamwe, ndo problem yako. Because iye mwari aitoshanyirwa vanhu. Saka kana ukati handiye kumbekwana ningi, ndo problem yako. Because zvako zvakanaka, zvakavigwa kumunhu. Mambo zvako zvakanaka, zvakavigwa pana Modhekai. Saka pane mumwe munhu akangogadzira kuti agobatsira iwewe pataudzire. Munhu iye anogona kuti achitambudzika sewe, haumubatsiri. Why? Because upon another day, my work and comfort recognition. What was wrong with it? Another day, my work and comfort recognition. But yet, my work was not fun. But it's time to move. My has been my work since day one. But my work has become my work. So far, my work. That I put off my work. That I change it. It is the work. Saka mwari akatida tese asizo kumuda kwenu ndoko kasiyana saka kutambudzika kwenu kuri kwezerwa nesu bose atide zvaanoda saka mwari wacho anozoti toziya kuti hatiziye saka unogona kuchema nyaya yakapera kare kuchema nyaya dzakafamba kare why bose hausi kuziya zvozoita wadaro because Modhekai achienda nenyaya yake akatoudzawo mambo kuti ava tsano vava vanokuuraya vatakasiyiwa kadaro Asi wakadaro aifanira kudzokera kupuraya bhati akangoseva kuti zvine maprocess. Saka iwe kana ukamaka process zvinodhakwa. Process yekuti ukubudira kuenda kuchikoro bhati kuchikoro kwacho kwakwainetsa. Zvo zvakaoma. Saka iwe kana wakuda chakanaka achingotangire panapa because nyika ine zvayo. Mwari akada kuti iwe ugofamba nemota bhati nyika yoti tsaro toda license. Pachipo chako icho. Saka nyika inotopikisa chipo chako icho because inodawo zvayo. Saka chiona kuti nyika iri pakupikisana futi newe. Saka ndokuona mukana wavharwa vhura wako. Because chinorambidza kuti zvako zviite panyika pako. Why? Because panyika pacho patoo neinflection. Inflection hainene kuti unonamata. Saka zvakuda kuti uchiona kuti wochidii. Because zvakaomera tese iri newe. Saka unogona kuchema nyaya dzakapera wotoregera kuenda kuchechi kwacho nyaya dzakapera why because zvese zvavangofanana vamwe neinflection yacho varitoita zvakaoma kudai so vari kuenda kumberi saka unogona kuchema woregera kudaro why because zvaoma but Modhekai paakasidha anonzi akasidha but hapana chakaitika mwana muparadzi paakaenda mwana muparadzi akaenda aenda paakadzoka akati baba musanditore semwana aifunga kuti ari kugona but aitotadza why because baba vaitoti vavani vanakomana vavo two but akataiwa inini hachanzi baba vainda tadza but yet kuti agoita mwana wacho hakusi kugona iropa saka iye paakatadza akati hachanzi mwana ko wakaita mwana nekugona here tsano saka ukashaya knowledge unokwara panyaya yakapera kare ukashaya ruzivo unokwara panyaya yakapera kare ukada kuti akukomborere maringe nezvaunoda unochema saka ya nhau yekuti ugoziva process kuti zvinobva sei ugoziva kuti kana bhuku racho rakuverengwa wowanikwawo why because kana ukasaita zvoita vamwe hauwaniki because nyika yoritaura zvinoda pamusoro pazvo saka iyo kana ukaita itawo sebenzi uchiita sevamwe kuti paachashaya hope runa rako pane paanoshaya hope mushayikwa tsano akashaiwa hope mambo muchashaikwawo unoti pakaipa saka zvakuda kuti iwe uchoti pachazodai soyo unenge wakadini
waiposhota samunu kuenda kumberi mziwe. Japres akenda show yake, anenga kati $50 VIP, $5 POV. Japres ambo, sisi maka naka inda kufiai paewa, iwe ni mari yako uenda kwako. Auzi anda ukaya bati yon tuonu uenda kwako. Saka kwese anayo anda kwako yon uendra anayo. Saka mwari akuroba fasa anu tarisa. Hati mwari hanske muna mato bati mwari anuona Matthew 6:6. Hati endai paka randa mwari anuona kwete anuona. Saka chero ukade zera hanske muna mato anuona tepi muna mato. Chero ukadindula mota nizu wani uimuna nale seza nofa. Saka mwari anuona fasa akoji ntisira rago. Chero ukanamata seo kida mota anuona bara ndo tepi yako sana. Saka chero mwana wako kumba akagona akagone rase. Mudiki grade 1 au mutengere mota chero unayo. Why? Because the road rwako romanzwa ni esnezera rake. Saka unomutengera ma streets chero unayo. Saka iwe chero ukanamata ukatsanya marano kupoma streets ndo tepi yako. Saka unogona kufira ku prayer, kufira ku prayer uchichema zviri zvako because uchiri mudiki. Saka ndachizikana ukange wawe zvinokura nema stage. Pa grade 1 kuchikoro kwainakidza because zvakachipa asi pa form 4 unofaa kudzokera kumba. Because you don't chikura ukapinda uchiri mushowani zvakanaka asi kana muvhangiri takuda mari yakawanda. Because kana zvakuita zvozi chechi yako haina kubata kwete yangu haina ndizvo. Zvinozi yako haina kubata kwete yangu manje ndati makazvinhuwani chinhu chese chaunoti chedu chiri anoti chake. Why manje tati tauya kuchechi kwedu mwati ndiri pachechi pangu saka ndiyano kuzvipa. Because in the last week, and in a port of Muswana or Razima, at the end, and the end of the day, my port of Edwards, and Edward. Saka Chen is already cheered the Chen out of Chang. Saka Chona, which all could cheer the Palace Sano and Richao. Munica made the Muna President Wang. Saka you all could cheer the Pani and Nag. So a process that we can call Waza. Why? Because kana uchinge wakura, wa form 4, meti tinooma, zasi ya ni 1 plus 1. Saka shawakula ulitano muto simba, because muka 4 ila form 4 yajo, ampu certificate. Sabaku ndupa yaka wapile. Ukaita former youth certificate ya win. Sayi ni hibo ndiuta amunendo chikoro chero waka ina. Because kana uka vuzito, ukaendo chikoro, ujine zato ndiwe, uzi defacha una. Saka hini ma process ae, kuti anu kukwaza. Uri wa mwari watu unu kukwaza, wane nika kuti na mwari watu. Mwari achikuda bati nika kino kukwaza. Mwari bozi nika ine zvayo zvaino dawo. Mwari anozobatsira bati nika ino kurambira zvinoda namwari wako. Saka zvakuda kuona kuti chiita zvinoda namwari wacho kwete nyika nyika yemahwani. Because kuona kuti nyika haina tsitsi chingwa chedhora kuna president kune dofo yedhora. Kodofo iri yotakura. Bati ngori dhora dhora shandawo. Saka nyika yacho inoto oposawo, inoto dawo. Inoto kurambidzawo kutori nevatoesawo mutemo. Uzoti kana uchinge wakura, wakura mukunamata, chawaita as a mistake, itori style. President kana akapfuura parobhoti riri redhi, zvinonzi agadzira umwe mutemo umwe. Asi akamboti topfuura riri girini, akapfuura redhi, agadzira umwe. Saka kana uri wamwari, ukabhureka totaurwa ndizvozvo. Saka zvakuda kuona kuti kana ukatadza uri wamwari pane panoonekwa panochinja. Why? Because mungu yeudhanesi munonzi makanaya chingwa mukenani mukanaya mvura. Mukenani mainzi makanaka but munonaya mvura nekunaka kwavo. Mungu yeudhanesi ndo mainaya chingwa nekushata kwavo. Saka pakushata kweikonomi pane vari kutodya chingwa muinflation iyoyo. Vamwe vari kutovaka mukuoma kwavo. Saka pane pangu pauti unoda kuchemera zvakanaka bari zvakanaka zvavo zvinokukwadza. Kwai because kana zvikanaka life ikanaka pakauya munhu akanaka akanaka zvinokwadza iwo zvinoenda chikoro. Why? Because zvongonzi kana life yanaka tinoda vane 5 four level avaguma 32 unodzingwa kwauri. Saka zvakuda kuona kuti uyo wakamboita sei uri kuchemera kunaka kwavo. Saka Modekai paakaenda nepaakanoudza mambo nyika yakatomushora but haana kuteerera nyika. Why? Because nyika yakatoti ko une dzungu wamudzireko mambo. Akatombovengwa nana Hamani because Hamani akamuvenga kuti odzireko mambo taidawo vana chitonga. Nyika yakatombopopotawo but iye akaziva zvaakazviitira.
Saka zvese zvaunoita kuchechi vakona kuti mutaura kunzo. Anopenga nokuonepa. Because nyika tofana kuzoti nyika chero ukaita chakanaka inoshora. Ukaita chakaipa inoshora. Ukada kuya neva sofa masikati zvinonzi ada kuonekwa. Ukaenda manheru zvinonzi aba hapana nguva yekuenda masikati. Because zvakanaka zvacho haitodi. Pane munhu waonembo shanda naye kumapiri. Munhu iye ainonoka kuya kubasa. Achinonoka achiuya. Murungu wedu bvata yawo yoshandira kudzinga basa. Aiti ndikangokwira kombi yese inobata kuti mapurisa ndakuda kusvika. Zvikanzi paka zvanodzwa basa akabva amukira nakiri. Kuti chero ikabata kuti mapurisa chete ndosvika kubasa. Paakasvika makuseni murungu bvata kuti pane apabiwa atanga kusvika ndiani akadzingwarira. Saka nyika inokupinza pizi wakanaka. Wakanaka nyika iyi. Kumabhau kune vakadzi vakanaka vakashata vari mudzimba. Ndozvaingori. Nyika yacho ndozvaingori. Inoataka. Musango mune mazebra akanaka. Patieni vabaiswa madhongo. Saka mukushata kwazvo munhu wese akambofara anozoda kutaiwa kana ndikaita zvakanaka ndotorerwa. Saka munhu anodzoka kureni. Saka chiziva kuti kana ukuda kuti zvinhu zvako zvigonaka tanga wamboitawo zvakanaka. Why? Because chakanaka chinoda chakanaka. Musikana akauya kuchechi achida mukomana akanaka akamboita zvakaipa anosanganawo netsano vauya kutsvagwa akanaka vaimboitawo zvakaipa munosangana nepimona farai. Kwazi Mwari anokupa zvinoenderana newe haakupe akanaka iwe wakashata tanga wanaka kana wakuda kuti nyika yacho inake tange madzidza sa because moto dzingwa nepamuti saka zvakuda kutanga iwe wanaka fest kuti zvazvo zvigonaka Modekai akagara anaka fest paazorangarirwa naAshweroti saka zvakuda kuti yanguve kuti uchiitawo zvakanaka kuti zvigozokunakira. Saka kana iwe ukaita chikara chikuru chichifamba chikuru chifamba chigure munhu mukuru parichiotirwa nevana vadiki. Why? Because iye takazorama kuvana Jehovha. Saka munongoterana taimu iyoyo. Saka kana wakangofara unosangana tsaro wakafara. Saka zvakuda nguva yekuti kana ukuita zvinhu zvacho woziva kuti izvozonakira mangwana. Because ndiwozokwazisa vamwe. Why? Because pataenda kuchikoro. Ini zvechikoro ndesada. Ndaiti kana ticha akandirova. Ndaitotsvaga majini ekuvhara kurova kwacho. Ndisingazivi kuti ari kundirova kuti future izonaka mangwana. Ndaitoti kana katinondoti aiwa hapana chandanzwa. But nhamo yakundirova ini nemhuri yangu nevana vangu. Manje nhamo aya haiendi nemajini. Pakaipa. Saka zvakuda kuziva kuti panguva yazvo chiitawo zvakanaka kuti mangwana zvizonaka. Saka tanga warima kuti uzokuwa zvakanaka. Saka zvakuda kuti uzive kuti zvakaita Modekai akatomboshorwawo nenyika. Saka iwe chiziva kuti unofanira kuita zvipi panguva yacho. Chitamira.